muri yeZimbabwe pagedha hapana kipa iko zvino zvibhora racho zvamangoita ndezvaro ende kana muchinge matoteerera information iyi zvamuchaita nayo handisi kuziva kuti muri kuronga kuita zvipi ende kana uchinge watosvika panapa iri first time yako gara wasubscribe because nyaya ndakutoya nadzo ndichipombera hakuna nyaya ndiri kusiya this time around chakabvondoka bhora kipa atiza pagedhi saka bhora rakabatwa nastriker wamuri kufarira mese unoziva kuti unokavenga ZANU-PF ngeninikewo saka uchiri wakamirirei tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane right. Nyaya yakamira kadai so Honorable Vice President General retired Constantino Chiwenga is the acting president until His Excellency President Mnangagwa's return. That's Niki Mangwana akonfirma izvozvo. Saka tirikungedza kuti noise yese iri kuitika yesuccess imbeto whatever zvazve tirikungoti iko zvino pagedha hapana kipa. Saka pagedha zvepasina kipa vachiwenga ndo vakatobata zvinhu zvacho zvese. Tirikungoti ameno kuti munoita sei vemachechi kana kuti muri n'anga munogona kufurira kuita sei mungobva mangoti mudhara chimbokontinye makadaro uyu abva ambogarireko. I don't know kuti muchaita zvekuzviita sei, but that is the situation right now. Vipi Chiwenga ndo vakabata ndo vambosirwa chimuti. Ndingoti handisi kuti ndiri kufurira Vipi Chiwenga, handisi kuti Vipi Chiwenga ndo kuti ngavapinde kana kuti hazvizvo zvandikuta, but ndingoti zvamuchaita neinformation iyoyi iko zvino zvandatokudzai handisi kuziva kuti muchaita zvekuita sei nayo. Handisi kutobuda kupedza nguva yenyu iyi haidi kuwanzwa namato sadza richipora iyi. Just do something ameno kwamutoriko. In fact alright ndingodai so ndisati ndanyanya kupupumaka kunzwisa zvimwe zvinhu zviri panapa. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako usina work permit kana kuti study permit but uda kuregister company ubva uvhurwa FNB business account bata education research vanonzi Mukoma Owen ndo vari kurana education research. It's a big company inopedza masports zvinana bookkeeping zvimwe zvese vanorova basa ishasha nyanzvi iwe kuvhurwa business account zvachipa zvekuvhurwa maFNB zvezve mani zvakachipa zvinhu zvezve handisuda ungotara price boss vanozotadza kurarama kuwafondera panapa but zvakachipa. Contact him, tora nhamba idzi zveso utaure navo kuti Mukoma Owen ndiitirewo kazvamuri kungoitira vamwe nanzwa kuti muri shasha ndakulie ndakachita kuti muri shasha pakuvhura zvinhu izvi ende inyanzvi avamire. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Izvezvi so hatisuda kutenderera zvinhu panapa nditi saka garai mavabata muitirwe zvinhu zvacho faster ipapa. Ndisingapedze nguva yenyu sekutaura kwandazvita kuti pagedha hapana kipa tese tiri kunyazoziva kuti iko zvinezvi kungogohesa nemanhede kana ukada kugohesa nemusoro. Wakamboona bhora rinogona kugoheswa kana nedumbu kana dumbu rakati kurisei zvawangoda kana kungofuridzira. Isusu tiri kuno kumanje tinofuridzira tichifuridzira kuti kana kuti reka rinogona kungotanga kungozvigohesa rega bhora ai kana kungoti champupuri ameno ndezvamwari ndezvekun'anga varoi chaiva matiregera I don't know kuti ameno just ndota kushaya zvekuita. Teererai audio munzwe zvekutaura panapa nomwonyu. Kana muchida kusendawo enyu maaudios please feel free to send your audios. Sendai enyu maaudios kana muchida. Hakunozondisendera zvokuti udzai kuti Mnangagwa azodai ka 10 seconds audio handitambe naMnangagwa handiswere naMnangagwa kaini. Kana sindotaura audio senda audio rekutaura nevana veZimbabwe kutaura uchitaura zvinhu zviri kuitika or something sendawo ka audio kati nani. Asi audio rako usasende pachirira radio paside because ukadaro hatizoriise vakomana vangu mustudio muno makarudzwa vaya vanongorikanda kure roborirasa zvoitanga waignoiwa. So please it's very important kuti mugare makaziva zvinhu izvozvo. Teererai munzwe zvitaura mumwe wenyu panapa muzondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section. Asai muri yeZimbabwe kwamuri kwese ikoko. Ndinoda kungotaura ndakamirira comrade Nyoka yemabhunu, ndakamirira mhuri yeZimbabwe, ndakamirira futi the revolution inova ndo iri kutonga. Mhuri yeZimbabwe ndodawo kutaurira chokwadi kuti rwendo rwuno sangano reZANU-PF rakabata pamagezi. Munhu anonzi Nyoka yemabhunu wavakabata vakavharira. Ende munhu wanonzi Nyoka yemabhunu wavakanoita zvavanoda munyika yeimwe vanhu yeSouth Africa muteritori yevamwe vanhu vakaratidza kudheerera. Zvinova zvinhu zvavhurirwa maziso nepasi rese. And this time hatifungi kuti vanopabuda.
hava pabude. Saka hatingorambe takabatana tichikurudzirana the revolution, tichikurudzirana kuti mhuri yeZimbabwe chimurenga ngachiende mberi. The Gen Z M23 ndo pazvakatotangira. So M23 pamberi nayo kusvika takunda. I know tinokunda. Zvingaite sezviri kutora nguva, zvingaite sezvinononoka, asi Mwari vapindira. Pavakabata nyoka yemabhunu, pavakabata Blessed Muhlanga, vakabata vazukuru vachaminuka nanehanda, vakabata pasingabata. Zvinezvino zvinhu zvangova upside down. Babageza vakavhura gaba remawems, gaba retsikidzi. Tarirai nezvakuita tsikidzi kuvana. Tarirai nezviri kungoitika munyika kuti hazvichisina, vanhu havachisina kugadzikana. Zvingaite sezvinononoka, zvigoita sezvinonzi stay away, yacho haisi kushanda chinhu, but ndo pazviri kutoshanda. Saka mhuri yeZimbabwe handei tinosangana. Timbodi kuvanzirana varume kutaura kuti geza revolution ende kuleni nemi vana veZimbabwe hakuna murungu apindira. Zvakafanana naAbraham Traore akalida Burkina Faso yaimprova African American Burkina Faso. People now, even Ghanaian, even Nigerian, any other African continent, you recognize Traore and you support them. But the people, they are thinking about, if this young man, now you rule this country, you want to keep us through this Gananda of white people. No, we need a leader. You can treat all citizens equal. We can be the same, on the same level. But these fucking motherfuckers, they don't have a chance to do that, and time to do that, and time to think about that, time to think about the citizen, time to think. Look at the hospitals, what Burkina Faso building from 2022 until today, where we are. Look at schools Burkina Faso building with the mineral of the country. All of this fucking shit money, what are they dishing people cars? You're supposed to building the hospital. But from the first day you finishing to do the general election until to get another general election, you're speaking one thing, you're speaking two things, you're speaking three things, you're speaking 1 point, from 1 point to from 1 point, from 1 point, not 1 point from another point, from 1 point to 1 point to 1 point to 1 point. What they try to mean? 1 point from 1 point. You're crying for the road and the hospital and the infrastructure and the service delivery and the judiciary and the corruption. From 1980 until today, you cry with that.